Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV with Robert Tapfumani. Isai manje kunashangamira muti kwazi waichangamira. Kwazi waichangamire. Kwazi waimunobva. Kanzi kwamabva kwakadii. Kwatabva kuri nani. Unoerei mutupo. Nzou. Turikudzeya nachihuru. Pamutoko. Ndokwamabva. Zvindombi ndiro dzasangamiri kana mautaura nachangamiridze. Chamunoziva munoti hongu, zvamusingazivo munoti kwete. Asi nguva nemukana muchaupiwa nekutsanangura nekupa zvichemo nemubvunzo. Asi zvisi zvinotaurwa nachangamiri vachakubatsirai nazvo. Makambosvika here mukati menzvimbo dzematare? Vanhu havangopinde here munzvimbo dzematare kana anga amapostori nokuti kwese munoudzwa nezveupenyu ezematare. Ndakambosvika. Hongu. Ukazviudzwa here kuti iwewe dzinza rako mwanangu rine kushereketwa neurombo hwakaita madzibaba ekwenyu? Ndakazviudzwa. Madzibaba ekwenyu akaita kushereketwa wekuti kutanga kuti Poshi mune muroora akadzama mukati memusha, zvinhu zvakazvenda kuenda kumusha kwekwake. Chechipiri mune muturwa akanoparara mukati memusha uyu, asi asiri hama yekwenyu, haana kuripikwa nepo. Mumusha mevanawo mune ngozi mbiri. Urikuzvinzwa here iwe? Mune ngozi ngani? Mbiri. Makambozvinzwa kuti mune ngozi mbiri? Zvengozi ndandisati ndazvinzwa. Irimo mbiri idzi. Ranhasi vanasikana kuti muvake misha yekuti munochembera murimo wamwe wacho hamuna kuroorwa mumusha imomo. Ndizvozvo. Vamwe vacho muri kungopiwa zvipwere muchidzoka mukati memusha musina chamakabata. Ndizvo. Ndizvozvo. Vamwe vacho muri kuvatiwa nezvinhu zvamusiri kuziva kuti zviri kubva kupi ndipo. Vamwe vacho mukati mezinza kuti muise musoro pamwe nemadzibambo ekwenyu ari kukusayirai kure kuti havade kuzvinzwa nezvazvo. Asi nyaya huru huru vanoziziva. Munozviziva here kuti vanoziziva? Vanozviziva. Zvino imi vapwere munofamba uri mubudzi wokudani matare makuru aya muzukuru. Asi zvisinei ndinoedza kutsanangurira nepese pandinogona. Wafamba muri Musha wako dai waida vanhu vaiungana kuungana chaiko chaiko kuti papandwe matare mukati memusha. Koiko kufa kunoita vanhu naye muzukuru wei. Vanhu vanofa chokwadi. Koyo makuna nemaminimini anoitika mukati mezinza rekwenyu. Munogara zvakanaka imi? Aiwa. Unondirevera kuti iwe wakagara apa imi? Chero misha yamunoti munogara imi haifambi here zvinhu zvisinganzwisisiki mukati memusha iwe? Zvinofamba. Mitsindo inoitika, moto nemoto ichibvira. Urikuzvinzwa? Hazviitiki? Aiwa, zvinoitika. Zvimwe zvacho ndinotozviona. Unohwa urombo nesisine nyasha. Wabva mudunhu rani kwe? Ramambo Chikwizo. Mambo Chikwizo. Chikwizo. Havasi kuonawo mashurayo? Vari kuvaona asi vari kuti hanzive dzinza ndimutange kusimudza musoro. Hakunawo svikiro here ikoko kudunhu ramabva? Zvemasvikiro handizozviziva hangu kuti masvikiro acho achashanda here Makorano? Kokuno kwamauya kunonguma kuti makorano? Aiwa, ikoko kwedu kwana Chikwizo ikoko masvikiro acho haachanyatsoshanda. Akusiya zvina dzichiitika. vari kutadza nei kugadzirisa nyaya dziri pabanzisi
pachena handizozivi kuti sei vari kuzvisiya zvakadaro. munozati muri vakadzi vezvikwambi zvingani zvino zvaunowata nazvipo iwe chaipo handizozvizive. unowatiwa unoyamiwa fukwezi wobva wanzwa musana wako wese kusungwa kuti wange wakamonereba kudai musana wobva wanzwa kumusana kwese kuti wange munhu ari kufamba wangana ari kuvaviwa kumusana ndizvozvo. wobva wanzwa tsoka dzako idzi unoita futi unge wakasungwa makumbo ayo uchinzwa kuita unge pane zvinhu zviri pasi petsoka ndizvozvo. wasiyirei vamwe naye muzukuru inyaya yekushayikwa kwemari. saka iwe wakati vega ndakashingarika nini unovana vangani kwe 3 murume wacho aripi ndamusiya kumwe kawa mwedzi ndatotanga ane here tembo. sekera pasi mwanangu bata muromo muri kukaranga kana kambomo handizvozvo zvekushingirira. zvinowanikwa muzukuru imhepo dzemunyushi mukono mutatu unopfiza makusika mese kudai zo chinyi kudai madongi dai muzukuru vabereki varipo Baba vari pamai vashaya. kwa Amai vakashaya. baba ndo variko zvakayamaini wairwara Vakarwara zve2 months. vanzi varwara ri Vakarwara neyero. hanzi Nyungu. che chena ndorwa ndochavakarwara nacho vachibva wafa mwanangu Sekuru. unozvizivawo here kuti mumusha mako mune urombo Ndizviziva. baba wako ari pedyo zvavo ndakuvaudza idi chairo chairo ndova ndida kutsanangura Baba vacho handirikwanisi kutaura nabhoza vakotora mutundikuza. kwanzi waita sei Hanzi wakangwarisa kudarika vanhu. baba wako iyawaniwanideyo achauya zvavo ndakuvaudza unhu hwavo handidei zemunhu asina mhosva neni panapa pandari ndiri kuvada pano padari anenge abatwa mumusungo wangu haaposhi wazvinzwa dzimwe nyani dzatiri kutaura nedzatiri kupurupura idzi vanofanira kunge ndiwo wachidairo pane zvimwe zvinhu zvandinoda kuvabvunza mbanzo wambuya ende musanyanya kuzvishungurudza chaizvo mune vana vanganiko nemadhonga 3 zvinokuzomuramba mubereka vanhu vawande munyika muno madhonga ati wandei kuti manenge mashoma taiti awande zvanzwa agoramba wakanyarira vachapadairi kuti madhongi awanda apa muchadi kutidaira zvokuti madhongi awande dai madhongi aita achiwanda ikoko ashungurudza zvawanda
Dali mvunzi mwana. Kanzi kana ndo yangu yenye kubvunza kana kutaurawo zvichiri nazo. Asi zvisu zvakaona ndirarubadzana. Ini ndandura kubvunza kuti baba wandikaenda kunovaudza vanobvuma kuuya here kana kuti? Toda kutanga ndanzwa chawafambira pano zvababa ndichakuudza kuti zvinofamba sei. Ndokudza zvekuita. Ndichakusumudzai kuti munge muchisumuka kubva kumusha muchisvika kuno. Ndichandisimudza ndechekuti kudzinza kwedu wana wazhinji vari kupenga. Pfungwa dzacho hadzina kuita zvakanaka. Pane mumwe ari wesi akanyanya iye ari kunyanya kurwara iye ari kugara musango zvokuti atone nguva yakareba achigara musango. Munotomuona? Ndakapedzisira kumuona pane nguva. Kuwama. Nesu wasikana misha yacho haisi kuita zvakanaka. Izvo ndazvitaura hangu. Zvataurika. Zvokuti ukagara umba mune murume wacho nyaya chaidzo hapana. Makatorwa nemadhongi. Tozvanoita. Pane mwana ugara akavharirwa mbo. Pane mwana mukoma wake anogara akavharirwa mbo. Ari makore mangana asingabudi mbo. Akatanga kuiswa gore rapera. Pane paakamborwara achinzi hanzi ari kurwara zvokuti haasi kuenda kuchimbuzi. Ndopa wakatanga kumuisa mumba ipapo achiti hanzi hatisuda kuti vanhu vazvizive kuti mwana ari kurwara. Ndiani aidaro? Ivo baba nameguru. Mukoma wavo. Vatoda baba wake. Nyaya iyi kai iwe miramo yokuti izofamba zvinonakidza. Ndokuda baba wacho. Nyaya iyi ina baba wacho saka ndati paya pamashure apa ndodani? Baba wacho. Baba wacho ndikuwada bana. Ndiri kuvada pano uye zvavachabvuma varambi. Ndikuwada bana. Ndakuvaudza nyaya dzavo. Aiwa tinotenda. Ndova nenyaya iye yekuti munoti vanoridze chii chinoshedza mhuka mubva uraya mhuka pamusha. Nyanga yembudzi. Ndikuwada pano. Avo ndiri kungowada pano chete. Eni vandaidza Robert. Anyaya handida kuita Robert asipo. Nyange vakasvika nguwai ndomumirira kuti handiuyi kana iye asati asvika muzoinzwa. Azvigona. Ndouiziva. Anoratidza nyanga kuti mhuka dzinoungana. Wamanda imbudzi. Takatobvunza tikati munoshedza mhuka dzerudzi. Miramira ataurega mwana ungatinyepere. Aiwa inini pawakataura nana mukoma Kingston ndandisipo because pandakasvika ndichida kuwataudza wakabva waramba wakanyanya pandangosimuka saka wakazotaura nana mukoma Kingston ndo wakanyatsoudzwa nyaya yacho yese. Taura zvaunoziva. Ine zvandoziva ndezvekuti mudhara wanga wanekanyanga kawanga wakagadzira kanyanga kembudzi kaikai. Kumusoro kwake neuku wamheno zvawaivhara nazvo kaitange pamba kavharwa nekaplastic keblack so. Zvokuti waita ukakaridza kanyanga kaikai. Mhembwe nyangwe uchitoona kuti area ino haina mhembwe asi unotoona mhembwe ichibva uko ichitouya padhuze kana yauya ubva watouraya mhembwe yacho. Motodya nyama? Taidya. Ndosaka ndati mwana weko asiye murizi wemusvo. Murizi wenyaya iyi ndiwa ndiri kuda pana. Ndiwa ndiri kuda pana. Taura hako zvimwe mwana. Zvinoitwa nababa wako kuti. Handizvo chete zvandinonyatsoziva izvozvo. Saka uri kutaura kunuka mukoma wako ari mumba. Handisi kuzoti iko zvino zviya wachiri wakamuvharira here because kumba kwapapa kwacho ndakapedzisira kusvika futi pane nguva. Ndikada kuenda wakangondiona iri ndiri kuuya wanobva watiza. Baba wako wacho? Hatitosangane kana murodi chenu. Unobva watochinja rodi. Ari kurwara nemukoma? Ari kurwara nepfungwa. Kurwara nepfungwa. Saka vangani mumhuri menyu vanorwara nepfungwa? Mune 8. Tongoti kwameguru wese 8. Vanhu vasere vari kurwara nepfungwa? Pamusha mumwe chete? Sokoka. Chakamira. Ndiri kuda baba wake pano.
ndokupera kwematarai nokuda baba wake ndokuti nyaya yacho inyatsonzwisisika kuti zvii zvakaitika ndichitaura nababa wacho baba wake chaicho nomwandiroda vanobvuma here kufamba baba wako ndo vari kudza vanonditiza vakandoona patakasvika kwa isusu ndipo vakasara vachimwa muchetura hanzi wakatomwa muchetura patakasvika kwa isusu hanzi zviri pano hamuzvigone saka inini ndikafa ndakuona kuti muchasara muchiita sei muchasara muchipera mese kufa nezvinhu zvangu zviri pano tichingobva kwa isusu ime manga maenda wacho taita stori yemhuka iyoyo nekumatambudziko ekuroorwa kuti kwavana nekugara vakavharira vana tosaka muri kuona kuti ndiri kutaura ndoda chii baba wacho kuti ndova ndiri kuda pana ndei munhu achandidaira zvandoda kufunza ndibvunze mwana uyo akwanisi kundidai ndoda baba wacho ndinomuitira zvandakaita pachisikana chiya chekwachauke ndikuda baba wacho pano ndikwandirikuda ava manje ndiwandiri kuda baba wacho ndaona kuti mwana uyu ndikaramba ndichimuudza mamwe mashoko haakwanisi kundidara nekuti asiye nyakuromba baba haasiye nyakuenda kunoromba ndiri kuda nyakuenda kunoita basa racho ndimuudzewo maitira akazviita sei indei muchecho kubatsirwa yeye anobatsirwa zvake tinomubatsira asi munhu wandiri kunyatsoda chaichai ndiye nyako kukuchira sachime zvako mwanako unobatsirwa ukapona asi munhu andoda pana akati baba wako handina kunongedza imwe imba handina kunongedza handoda baba wako ndosaka ndangotanga kuti ndichipedza kutaura nyaya dzangu mukazvitarisa ndina kutaura mashoko mazhinji ndangopedzera kuti ndoda baba wake baba wake ndiwandiri kuda pano padai wano ndiwo wane mhinduro dzandida kubvunza mwana uyu ka ndatoona kuti ndimubvunze mhinduro idzi haasiriye ndoda iwo baba wacho ndiwandiri kuda vanyatsonditsanangura kuti ehe vakanga vafamba sei vachindinyepera ndichivanyeperawo tichinyepana pakana tabata chinyi idi ndida kuwanyepa vachingosvika nda kuwanyepa ende dai mwari nevadzimuwo pasi apa dai vakurumidza kubatsira baba ivavo nda kuwanyepa ngamba ndekuti zvinhu izvi vanozviziva kwavakaenda kunorombera nekwavakaenda kunotora zvinhu zvavanokuita sei ndoda kuvaudza ndoda kuvata vakomana mune matondinongera zvekuti vanga vari pano zuva rasi dai ndisina kupedzana zvandandikuita nevari vese muno dai ndisina kupedzana dai ndapedzai vatondinonokera vanhu baba vake vandinonokera nda kuvabvumbaidza ndida kuvakanya semubhagwa ndakuvakanya semubhagwa baba wako iwazvidza ndavakanya semubhagwa ende pano ndokuwa ndouya chete panazvo endeka chatokufurira inini chatokufurira haa vanouya ndisavakanya semubhagwa so puriro yemashoko echipiri ichabuda pabanzi handivanzoda zvekutapa nevanhu vachipedza nguva ndakagara vakabudaa zvandiri kutaura izvi ichataurika izvi baba vakuda kuona mbiri yavo norombera kuda kubata mhuka vachizotambudza vana vasikana satanyogwa kuona wadzitwai satanyogwa inyinazvo manje ukatanga kuvatuka majiri vasati vauya zvinonesa ngambotanga wauya pandituudza nemusatanyogwa muno ngambotanga wauya kuno nokuti mangwana imi ndimi muchawachengeta mangwana imi ndimi muchawafumba mangwana imi mungaenda mberi neupenyu kana mangwana wakwashavano yachibvisa pfuma kuna akabvisirwa pfuma muchavenyimi ndiani ndiani akabvisirwa ngavenyimi mumwe chete mamwe ise mapenzi basi misoro yevana mamwe ise mapenzi
baba wachivhima nanasi wachikutovhima wachavhime zvakapera kauye kuno avo ndiwa ndiri kudawo kauye kuno zvava ndipedzena nai kauye kunoana idhara rigariwe zvibva zvapera ipapo ngauye chaizwa zvinhu zvisina nebasa izirungu anorumbira kuvhima chaiko chaiko kuti kwadi kana uine shavire kuvhimi ndinoziva kuti unovhima rega unogona kutobikirwa doro ukatanga kuvhima ko izvi zvokunotora mushonga wekuti unozotambudza vanhu mangwana kuti asi izvo vanhu izvo vakupenga mushavizini kuda irai makavaona here baba wacho ndikaona makati vaona ndikatokurukura navo tikavati tivhurirei mune mukoma wauyu vakaramba kumvura mumba imo mainuwa kuti kutu tsvina kuda kudza kuti mwana anogara daimapinda imu daimakaenda ubataedza kunotsvaga mabhurakwacha daimakaenda bindikani musi uyu ndaibva ndangozvipedza zuva iroro paipapo mukuona zvanetsa pamwe pacho nditakurei hanzi ndakapiwa mushonga neshamwari yangu yekumozambique wokuvhima vakatotipindura asi ndaisaziva kuti mushonga uyo unozopanduka saka chavari kuramba kuti vayozobatsirwa chii vamwe vasina kusimudzwa nemwana amene anouya vaonani asi amene kuti isu tichamubatsirawo asi imi mubatsiriwo varume ndoda dhara iri pano zvipere izvo mubatsiri dzababa ndakambodzipiwa but pandakazoshaya foni paya paindonga ndakadzirasa ndichadzitsvaga ndodzwana dzabhudhi vako vamwe vakuru vaya vanosapota mamastereki vaya ndinadzo saka mukafonerayo vanogona kupainamba dzamudhara wandiri aitai zvipere izvo vasikana kune zvimwe zvinhu zvekungoti munogona kupedza gori kana makore muchitambura vacho ari kunzaa nemakore 8 achigara musamwari masere anouya usiku pachidimbu ndichadzosera nyaya ndichataura pachidimbu ndichaudza baba vangu vana vese vanopenga vachauya pano asida kutanga nechidhara icho chichi ndochandiri kuda pano chete uyezvo ndochandabata pano chete handibati munhu wandisingazivi anopanzwa kune vanouya narobert sekuru ndauya nevana takutanga basa robert hapana paanoona homwe yangu parutivi kuzotaura kuti uya ane dambudziko rakati ndipo ndinongutaura kuti ngavapindi ari kuteera ngavapindi ari kuteera ngadini nekuti ndiri mhepo kaini zvino basa rangu ndiri kovapweri vakakunyeperai ndii ndinofanira kuona kuti idzi indema ichichokwadi ndipoka zvino ndo basa rangu ane ndinaro pano iwe wakatogara nehomwe yangu uchiudza kuti ngana zvazazidai ini ndo basa rangu ini ndo basa rani rekutarisawo ndega kuti chinyi chiri kunetsa pamupwere apinda apa chii chiri kuti nyangwe dai zvainzi vakataura nehomwe yangu inini ndiri homwe ndaichimuziva kuti munhu wacho ndiani nichakungobvumburudza vanhu chete ndo basa rangu umburuka madhaka uzogeza mberi zvapera avarive kutwa usiku usiku hwanhasi homwe ikapika mangwanani kuti kwete nhasi varipo pano vari kuuya vanhu asi vari kuuya pano nhasi vese vari vazhinji vacho vese hakuna homwe munhu anogamba nemizimu chero isisipo akangoti seya kudai anoziva zvinoiti asinganetse futi chaizvo chaizvo asingambonetse ndizvozvo mana kutaura zvichemo zvavo inini chichemo chandinacho ndechekuti mukandibatsira nhasi mukomana ari musango anodzoka here pachazouya baba tikakubatsira nhasi mukomana ari musango anodzoka here muntupo ndiye umwe chete
chii chauda kunonokera kuti baba wako auye pana ende chii chaungaziva pamusoro pekuti mukomana adzoke ndatitoda baba wako pana ndine nzira dzandinoziva dzandichadeedza baba wako nadzo ndine nzira dzandinoziva dzandichadeedza mukomana ari musango nadzo nhasi kuti mangwana nhasi ndine nzira dzandinoziva nadzo wakamboona ndichiti nhambenzere mubwiro muchiri kuziva gore riya tatizwa nepenzi ndaenda kumusha kuno vapwere vauya ndaenda kumusha kwevanhu ndikati iya benzi riyaratisa ndakasiya ndaudza vanhu vekumusha ikoko ndikati inini ndichadzoka naro pamusha penyu chikuudza benzi renyika chikurukuru vana vachibva kwarusape chakararira panzira chakararira panzira chafa mangwanani kwauya chimwe vanhu vakutanga kufamba pano nepamhiri apo kwamunodzakirako sangani nebenzi riye panzira naro kumba yamutorota mubata saka mwana haana chaanoziva musiya ashandwa akanyarara wazvinzwa shandwa wakanyarara uzopindurwa mhinduro yako mhinduro inofanira kuonekwa nemaziso ako aya kuti nepfungwa maziso aya vanhu vese vandiri kutaurira muno vakutoziva kuti iwe uda kushandwa ichi neichi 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 vanenge vachizviziva ini sandini ndinokupa mishonga iyi ndinova ndakafundisa urwei hwacho vanozviziva vakatoteerera ndosaka uri kuona kuti muno mune vanhu vaviri vakatoteerera kunzwa kuti uyu aita dambudziko reuye tomushanda zvakadini kana paine zvandinokwanisa kuzoreva ndinozvitutsira pamusoro peizvozvo kuti aiwa ipa imatutsira zvakati vakanzwa izvi zvisakunetsezvi chimboisa nyaya yekurutivi chimboisa yeupenyu hwako hauna chaunoda mumbe zvese zvanandichitaura zvese zvauna mubvunzo nazvo ndine dambudziko ndofunga ndaitengesa saka musi ndakati ndiri kufamba ndichitengesa ndakarohwa nechinhu pana paruoko apa saka chinhu chiichi chakazoita sechinofamba chichidzika kudai nemusana iko zvino chinotonzwika kuti chiri kufamba chaapa asi nguva zhinji chinogara mudumbu saka ndikushayiwa zoti chinhu rudzii amena kuti chinhu rudzii asi chandongochemera badze kuti upone zvinzwa ndizvo zvandiri kuda ende zvinhu zvakutaura izvikezvi hazvisi kuri zviri pano nhasi hapana rwi pamba panoka nhasi hapana rwi apa zviri pano nhasi uno ndakunzwa kuti uchafambwa nechinhu ichocho asi baba wako ndowandikuda pano ndiwo muridzi wazvo ndowandiri kuda shungu dzangu chaidzo ndowandiri kuda baba wako nyakutumbura chaiwo chaiwo asi kuri wababa meni kana ndikuri wababa mukuru ndikuda baba wako nyakutumbura ndiwo vari kudiwa pano padare vauye vazvidairire nyaya dzavo pano padare pana inyaya inochainzwa iyi ndako mwana nyozorora mwazo baba wake. Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV.
For these and more stories, tune into ZimNews Beat TV